A Zimbabwean prophet, Madungwe, who is famously known for visiting heaven or actually being the heavenly army commander, has released a statement and said that it seemed like TB Joshua was doing it behind the cameras. We double checked the CCTV footages of his whole life, but we couldn't see anything. God is currently on holiday. He left us in charge. He is the one with correct answers, but it seems like it's true. I am the only true prophet. We are calling TB Joshua right now for questioning. I will update you if the allegations are true or false. So this is what he has to say. Achikomenta here achiti guys ivo sekudenga ikoko vane forum yacho yekuti vamudane ataure kuti nyaya yacho yakamira sei, vatori kukoti as we speak. Ndopaunoona kuti bipolar kana kuti inonzi chi handizivi kuti chirwere rudzi chinava Madungwe chinoita kuti vaklaime kuti vanogara kudenga. Izvo so in as much as he can be seen walking the streets, vari kuti ivo vari kudenga right now vachigara nyaya yaTB Joshua. Iye anozviti is the only true prophet, kureva kuti vana TB hamene kuti vanga vari chii. Asi hakusi kuromba here uku guys, kwekuti munhu anoblasphema in that way achitonakirwa nezvazvo achiramba achingo builder on the lie and he actually believes his own lie. Tinoti chiine munhu akadai so uyu prophet ndozvavataura vari kuti nyaya iyi it is very sad to look at this issue and people are actually playing games with this. Pane vanhu vakafa panyaya iyi, pane vana vasina kuzvarwa vakakonsiliwa, pane vanhu vakafa vaya kuwanda vaya vekudhirikirwa neguest house, yet Madungwe sees this as a game. Chii chakadai naimi zvakaoma hazvo.